Right. E phana bana asika lota uri ne zvenyaye listening. Listening kuteerera. Chinonzi listening kuita sei kuteerera. Right. Kuteerera. Kuteerera ndokuisa pa ma 5 categories. Kune inonzi emphatic. Emphatic non-judgmental listening. Emphatic non-judgmental listening ndeyo kuti unengoda kuteerera uchitonzwa pa perspective yemuna autora naye kuzviisa mubhutsu dzake kuti ndimboteerera wakateerera kuda kunzwa story emphatically uchida kunzwa story from that person's view, right? Kwaya imwe inongonzi active listening yekuti you are concentrating and you're being focused on what you're hearing. Inonzi iyoyo active listening. Ndoye yatiri kuexperta muite panapa paFacebook active listening. Kwaya imwe inonzi passive or selective listening. Passive or selective listening ndeyayo kuti inini ndechifunga kuti I'm thinking kuti I'm listening but not working at it. I'm just thinking that I'm listening but not working at it. Yazo kuti uri kudya uri kuona zvinhu zviri kuitika pa TV, you think you're listening but you're not working at it. Then kwaya inonzi pretend listening, inoitwa mamarriages, iya inonzi pretend listening. Acting as though you're listening. Inonzi bubblegum juice, inotapira, kati yakagadzwa nebubblegum. Inonaka zvacho. Lauren Mamoye, yes. Mai munasha, hello. Last one. Kune inonzi tapedza pretend tatanga ne emphatic listening iye non-judgmental tikati active listening tikasvika pa passive and selective listening pretend listening takuya kune kupedzisira manje inonzi ignoring. Ignoring ndeyekuti hawa you not even listen at all, you know, blanking the other person. Andeti saka ignoring ndo the lowest level of listening yekuti you are not listening at all. And if you are distracted by anything or while talking to someone, they can get the impression that you are ignoring them. Vano bhado zvivona. Kana kuti iye munhu achitaura neudotanga kuti uchido interject kuti uchikomenta nezvezvimwe zvinhu kubva vadomuratidza. Pretend listening, it is easily explained in face-to-face conversation. You are talking to the other person and they have that otherwise engaged, looking at her is what it doesn't go about engaged. Cannot on the phone, it happens when you say, oh, I see, okay. No, it's not on the phone. I said, cho. I'll be like, I came my pictures by Facebook. You ain't getting pretend listening. They won't keep a whole repo. Hello, Domingo. Patricia B. Douglas, how are you? Selective listening. Ndeyekuti, we pay attention to the speaker as long as they are talking about things we like or agree with. If they move on to other things, we slip down to pretend to be listening. As if you ignore altogether. Active listening. You know, it's kapaiva patechi terera munhu. Zvazvokuti, when they are speaking, we are deciding whether we agree or disagree. Determining whether they are right or wrong. Zvazvokuti, you know, zviri right. Zvamuri kuita izvozvo. Inonzi active listening. Emphatic listening. Ndoye iri non-judgmental. Yekuti top level listening. Yekuti munhu anenge achidi achinyatso kukuteerera. Right. Ko chino distractor chii. Kunogona kunge noisy. Vamwe vanhu vanenge vachitaura background. Temperature. Kupisa kwemu. Zvino disrupta vanhu izvozvo. Ko ya personal bias. Yekuti munhu ari kutaura uyo wadoudziwa wadomujaja kuti ndewe nemo. Saka iyo kana kuti lack of concentration kuti uri kutadza kuconcentrate. You know? Kana kuti rehearsing, munhu anenge achirehearsa response kuti panongodai ndoda kutomupindura ndichida so. Saka hauna kutombotera wangomirira kuti chance yako iwe.
Right. Saka nhasi ndapedza nezvelistening. Zvandinoda kutaura nhasi hazvisi zvelistening. Ndinoda kutaura nyaya iri very very dangerous. I think Mwari vakaita ndiite psychology kuti ndigobatsira vanhu vakawanda. Kava kakawanda ndichiteera ndichinzavafundisa chiti spiritual husband ukarota waka